kumhanyiswa kwatakaitwa muPolokwane. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kana muine zvamakasangana nazvo nezvamuri kusangana nazvo, please uyai nenyaya dzenyu kuinbox @Brother Nashi paFacebook. Nyedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi henyu, makadi vedare nevanhu vose vepapeji rino reZim Confessions. Zita rangu ndinoitwa Vimbai, ndine makore 38 years ekuberekwa. Upenyu hwacho hwatava kurarama muJoni mazuva ano, upenyu hwacho hauchazivikanwe kuti huri kuenda kupi, uye zvekare kana kukavira hauzivi kuti zuva richasvika pakuchena here uri safe. Mukoma ini ndaitofungidzira kuti mhepo yanga iri kufamba muno muSouth Africa yexenophobia isu yainge yakatipodza, nekuti tainge tichingonzwa nekungoona mazuva ose zvichingoramba zviri kure. Taingozvionera pasocial media hongu zvakaitika muGreenside, but takange tisingafungidziri kuti zvainge zvichazoti affecta kudaro. Saka izvi zvakaitika mazuva mashoma apfuura mushure mekunge kwatopera iyo June 30 iyi yatakange tichinzwa nezvayo. Tainge tatogara tava kutoti isu ndisu vevamwe avo vachatosara vachitogara zvakanaka muno muSouth Africa. Ameno vakaita dzungu vakaenda havo kuZimbabwe. Saka ndainge ndakanyatsokugadzirira zvangu kuti ndichange ndichizova ndiri muno ndichisesekedza kuzonosvika December asvika ndobva ndadzokera hangu kumba for good. Munzvimbo mandakange ndichigara, mandainge ndararamira kwemakore nemakore, inzvimbo iyo yavanoti Greenside muno muPolokwane. Saka ndanga ndagaramo kwemakore akati one day. Saka uku ndakange ndakakusarudza nekuti ndiko kwakange kuri kunzvimbo kunoraramika, nekuti marentals acho anenge ari pasi. Saka after vamboita meetings avo a30 June pakange paine kakava kavainge vachiti vamwe vanoda kuti maZimbabweni ose ange achibuda, asi vamwe vaingoti vane mapasipoti ndo vari kufanira kuti vange vachisara, nekuti kana tikadzinga vose tinozowana kupi mari, nekuti tinenge tisisina maloja. Mukoma Nashi takasvika pakuzomhanyiswa nezvivheni muGreenside muya. Zvakaitika akange ari manheru, nanhasi uno pfungwa dzangu hatisati dzatogadzikana. Mukoma ndakamhanya kusvika ndava kuzarirwa zvekuti ndakapotsa ndadonhera pasi ndikafenta. Ndakazobatsirwa nevamwe baba vemuno, ndivo vakatotikwidza mupickup yavo ndokubva vanotisiya kurodhi yekuWesternburg, tikabva tatanga kufamba. Saka tainge takatozvigarira zvedu pamba pandakange ndichigara. Ndo patakabva taunzwa zvichinzi kune mavheni ari kufamba achisunga vanhu, uye zvekare mapurisa ari kutofamba door to door, ende vakawanda. Saka takabva tangobuda tichingomhanya patakanzwa even next door mamwe maSouth African vachiti, imi vanhu vekuZimbabwe makatogara zvenyu ipapo pazvimabhaketi muchiita makuhwa, muri kuzosungwa manje. Saka hatina kana kutombowana nguva yekutora hembe kana kutsvaka zvimwe zvakakosha. Pasipoti yangu ndo yandakangorangarira, nefoni nechaja. Kwava kutongobuda munhu wakadaro nekahandbag. Takazongozviwana tava kutomhanya Mukoma Nashi, tichimhanya kudaro zvakaoma, taitosekwa nevamwe. Hamaino zvimwe kuda tinogona kunge takatorwawo mavideos tichitotenderedzwa mumagrupu esocial media. Saka vamwe vana ndo vaitiseka tichitorwa mavideo, nevamwe maSouth African vakange vachiseka futi kumhanya kwatakange tichiita. Mukoma takazoti tamirirwa neumwe murume wemuGreenside akange aine open track, ndokubva atiti vakadzi namelang, ndokubva takwira mutrack iroro, ndokubva adriver nesu tikabva tachizosara muroad inoenda kuWesternburg. Takabva tatongoseparata nekuti muWesternburg zvekufamba muri zvigrupu ama1, umwe neumwe mukoma akatongopinda nedzake. Ini ndakabva ndatanga kufamba, shungu dzangu dzakange dziri dzekuti ndige ndichienda kunobatana neimwe friend yangu uyo ainge achigara kuma16. Saka laki randakaita Mukoma nderekuti ndichifamba
ndichiendako kuma16 mafone numbers ake ainge asingaiti, uye zvekare WhatsApp yake yaingoti one tick, yaingoti calling ndichedza kuda kumufonera. Chaindinetsa ndechekuti namba dzake hamene kuti chii chakaitika ipapo. Ndichimufonera dzaitoti the number you have dialed does not exist. Ndaitonyatsotarisa ndinyatsoona kuti ndidzo chaidzo. Chandisina kukwanisa kunotisa mukoma ndechekuti pandaimufonera, pekutanga pandakamufonera ndakati copy namba dzake mushure mekunge dzamboenda kuvoicemail. Zvinoita Mwari. Ndaita dzekuti copy ndikati paste. Ndakabva ndatanga kudhaila namba idzodzo dzainge dzakawandisa. Nekuda kwekuti ndakange ndiri nervous, ndakawedzera umwe 0 kumacheto kwekupedzisira kwenhamba dzake, ndokusaka dzainge dzichiti the number does not exist. Ndakaramba ndichifona ndikabva ndati kuti ndingoenda kuma16 munhu asiri kubatika ndinogona kuzobhamba, plus ndainge ndava kutya kuti ndige ndichizoyambuka kunjanji ndiri ndega ndichiyambuka ndichipinda muNirvana kubvako kuWesternburg. Saka ndakabva ndatanga kungofamba hangu ndiri ndega ndakananga kuNirvana. Ndakati ndichingonopinda muNirvana ndichizogamuchirwa nasisi vangu, vakabva vanditi ko kasi wauya nekombi here? Ndikati kwete, ndauya ndichitofamba netsoka, taburitsirwa kumain road. Saka vakabva vanditi maburitsirwa ikoko ko hauna kusungwa nemapurisa? Ndikati handina kana mupurisa wandambosangana naye ini muWesternburg. Vakabva vati kwandiri mainini vanhu vasungwa kuma16. Ndikati ndanga ndichitoda kutoendako but friend yangu anga asiri kubatika pafoni. Takamuedza usiku hwose, then ndopa akazotibata akatiudza kuti atori mubhazi vari kutoendeswa kuMessina. Pari zvino mukomanashe ndiri kugara kubasa kunoshanda sese vangu. Pari zvino ndichitaura nemi kudai muri yeZimbabwe nedare rose, upenyu hwangu chaihwo utori pahold on. Handizivi kuti basa ndichakwanisa kuriwana here, nekuti kuno ndakanzwa sisi vangu vachiti vanhu vakati one day vakatoenda kumusha, saka maIndia ari kutsvaka vanhu vemabasa. I'm just praying kuti ndinogona kungowanawo kwandinokwanisa kuwana basa restay in. Uye zvekare chimwe chandiunza pano mukoma, pane nyaya dziri kutenderera pasocial media, hanzi vanhu vari kupiwa maasylum. Ichokwadi here? Kana wakambotora asylum before? Seni zvangu patakauya kunoku ndakange ndichiri mwana mudiki chaizvo, saka ndakange ndiina sese vangu ivava ndiri kugara navo vainge vasati vasiyana nemurume wavo bamukuru avo vatakauya navo kunoku. Saka tayambuka takabva tachizoenda kwakange kuchitorerwa maasylum. I think ndokwava kugara vanhu pari zvino. Saka bamukuru vakabva vati ngatisashandisa mazita edu echokwadi, surname of course. Takatora maasylum acho nemasurname edu chaiwo, sekuti Evelyn Chihota iri iyo surname yangu yechokwadi iripo papassport, asi manje zita first name rekuti Evelyn harisiriro zita rangu. Saka bamukuru ivo vaita zvepolitics kumusha vakange vachiti kana tikanyoresa mazita echokwadi maybe patinozodzokera kumba tinogona kuzopinzwa bhizi. Saka ndoda kubvunza mukomanashe kuti sezvo ndakanzwa pasocial media zvichinzi vanhu vari kuaplya maasylum, kana ndikaendako ndinozotendedzwa here kuti ndinge ndichiexplaina situation yangu, kana kuti zvinenge zvatova complicated nekuti ndakashandisa zita risiri rangu pandakatora asylum racho, kuburikidza nabamukuru zvavainge vanzwawo vamwe vanhu vachitaura kuti musanyoresa mazita enyu echokwadi, because isu ndisu vekutotanga kutotora maasylum. Patakatanga kuuyawo muSouth Africa kwainge kuchiitika violence yakanyanyisa, saka painge patori nevanhu veUnited Nations vainge varipo. Saka vamwe vainge vachiudzwa kunzi musanyoresa mazita enyu echokwadi, nekuti vamwe vanhu vainge vatorimo muqueue vaitova nematisheti eMDC vainge vakabva kunana mutoko uku, vakanzi vainge vakatiza violence. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandikuda kubvunza kubva
kune vedare renyu mundibvunzirawo mukoma kuti ichokwadi here chandiri kunzwa kuti kupretoria vanhu vari kupiwa maasylum, uye zvekare munhu akaita seni nasisi vangu hatina kushandisa mazita edu echokwadi kuburikidza nezvakange zvirimo munyika makore acho iwawo. So pari zvino sezvandataura ndiri kugara pamba apo panoshanda sisi vangu. Ndichigarapo pamba apa mukoma kutongogara upenyu kungogarira nhamo, because kubuda ndinongobuda usiku kungoswera ndakarara ndiri mumba. Pane wifi hapo, ndinenge ndingori pafoni ndichingoona hangu mamovie nekuteerera maconfession. Saka muindia uyo anoshandirwa nasisi vangu haatozvizivi kuti ndiri kugara nasisi. Mazuva ari kufamba handizivi kuti chii chichazoitika. Usiku chete ndipo pandinogona kungobuda ndichingostretchawo makumbo. Do you recommend kuti ndimboramba ndakawanda here ndiripo panoshanda sisi, kana kuti ndidzokere hangu kumba ndongoita give up? Ndine vana manje mukoma. Murume wandanga ndiri kugara naye muGreenside haana kana chaainge akambondibvisira kumba kwedu, uye zvekare kubva zvakangotanga zvinhu izvi zveMarch and March ndakangonzwa ava kuti ndiri kuvhenda, kushaya kuziva kuti ari kuvhenda zvechokwadi here kana kuti anewo kwake kwaakawanda. Haasi kuda kutora responsibility yekuva akandiita mukadzi kwaainge achindiita kwemakore ose awa kubva zvatakasangana muPolokwane. I need your advice. Chimwe chiri kundirwadza mukomana ndechekuti iko zvinozvi moyo wangu wakaita kuremerwa, because kunyangwe ndainge ndagara kwemakore akati wandei ndiri muno muSouth Africa, but handina kunge ndakambowanawo basa rekuti ndaishanda everyday permanently. Ndakatotanga kutoshanda last year, end of last year. Vamwe amai avo vakange vachishanda pamba pandainge ndava kushanda, murungu wacho ainge atori murungu chaiye, aitobhadharawo mari yakawanda. Saka kubva zvandakatanga kushandawo ipapo ndo pandakabva ndachizokumbira vana mukoma kumusha kuti vange vachindichekerawo pangu. Ndakatochekerwawo pangu kumusha ikoko, uye zvekare ndakange ndatorovesa zvitina nekutovaka. Saka ndanga ndiine target, kutaura chokwadi, yekuti iro rino gore rino ra2026 sezvo zvinhu zvangu zvanga zvava kutanga kuratidza kuti zvava kusununguka, ndichiti gore rino ra2026 kana zvikafamba zvakanaka then ndapedza kuvaka kumusha, ndareizawo kamari kashomanana ndonowanawo pekutangira, because kwedu vanhu vanoita zvekurima ende vanhu vanoita mari nekurima. Saka ndo pakange paine target yangu yekuti ndobva hangu muPolokwane ndodzokera kumba for good. Ameno vedare kuti ndodii, awa ndiwo mamiriro eupenyu hwangu pari zvino. Ndatenda nekuteerera confession yangu nekundiposterawo kwamuchazoita mukoma papeji renyu. Ndinokumbira kuti musazoisa nyaya iyi muchirungu, nekuti pamwe maIndia vanogona kunge vachitonzwawo maconfession. Ndinokumbira kuti woga woga uyo achateererawo confession yangu ange achizosiyawo comment yake kana paine zvaanoziva pamusoro pemaasylum ari kunzi ari kupiwa vanhu andakasangana nawo pano paFacebook. Ndichakuitirai screenshot mukoma mombotarisawo kuti ichokwadi here. Please ndibetsereiwo, ndiri kuda mazano. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi pari zvino kutongowanda kwandakaita, hanzi ndakawanda, vagere kumba kwasisi vavo, but kana kuchigarika ini maonero angu dai matombogarako, sezvo mati pamba ipapo pari bhom, uye zvekare munogona kutobuda usiku mostrecha makumbo enyu, that is fine. Kana muchikwanisa kutombogara
chitombogarai zvenyu, you just go out at night muchistretcha makumbo enyu muchimboona mamiriro ekunze musingafambi. God is going to look after you. Muchipota muchitsvakirwawo zvimapiece job muchimbowanawo zvimari zvekutumira kumusha whilst you are waiting for basa iro ramuri kuti ibasa rinenge riri restay in. Ngatitaurei navo mucomment section panhau yemaasylum. Anzi vakaaplya asylum vakanzi musashandisa mareal names enyu nekuti munogona kuzopinda busy because vainge vaine vanhu vainge vakatotiza violence vakange vasingashandise mareal names avo. Saka anzi zvinozofambiswa sei, zvakangooma hazvo vedway. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Ashimuri sei, please post my story magavika uchitupa changu. Ininiwo ndine mushonga wemubobobo, but mushonga uyu wemubobobo wava kundipandukira manje. Please post me sahaidi starangu muchanditi shadi, uye zvekare ndasarudza kuti ndinge ndichiburitsawo nekuburitsirwa nyaya yangu pachena, ndichiti maybe panogona kunge paine vanoitawo zveminamato vakanditeurirawo pavanenge vonyengetera Mwari vakandidzikinura kubva kuhondo idzo dzandakatarisana nadzo. Ndauya padare rino ndichichema ndichikumbirawo rubatsiro nekuti ndakatarisana nerufu uye zvino handichazivi pekubata. Zvose zvakatanga nekuda kweshungu dzekutsvaka zvinhu zvinondiraramisa. Ndainge ndichida kutsvaka laki rekuti ndinge ndichizowanawo mari mabusinesses angu awo andakange ndichiita. Izvo zvazondisvikisa pakunopiwa umwe mushonga unotyisa nedzimwe nzira yandaifungidzira kuti zvinongoitika mumanigerian movie. Zviya zvinoonekwa mumamovie emanigeria ndo upenyu hwandava kurarama, zvichikonzereswa nemushonga welaki wandakatora mubusiness rangu. Ndaisaziva kuti ukapiwa mushonga welaki zvinogona kutokukanganisira upenyu hwako. Mukati mazvo mushonga wacho wakabva wasanganiswa nemushonga wekuti ndinge ndichidiwa nevanhukadzi. Ndakangoudzwa kuti mushonga wacho kuti unge uchishanda, vakadzi vanenge vachifanira kuti vange vachikuda, uye zvekare unofanira kugara uchingorara nevakadzi vakasiyana siyana, ndiko kuti unge uchinzi wazoita mari. Ndakavabvunza kuti saka kana ndikasarara nevakadzi vakasiyana siyana chii chainge chichazoitika kwandiri. Vakandiudza kuti kana ukasarara nevakadzi vakawanda zvinoreva kuti mari yaunenge uchazoita inenge isiri mari yakawanda. Kana ukarara nemukadzi uyu nhasi, mangwana ukaenda ukanorara neumwe mukadzi uchiri netsvina, by tsvina ndinoreva kusazvipukuta. Pavakadzi vose vandaidanana navo taiti kana tapedza kuita mutambo wedu webonde ndairamba kubatwa mabody parts angu, ndairamba zvekare kupukutiwa. Ndaigona kungoti ndichingonoti ndapedza zviya, ndapedza kudaro ndobva ndaita sekunge ndiri kunzwa wet, zvisinei nekuti tinenge tarara tose kangani. Pose pandinenge ndichingoti ndangopedza ndobva ndasimuka nechiti ndiri kunzwa wet, ndobva ndaenda kutoilet. Ndaenda kutoilet ndaigona kuzotoendako ndiine kajira tujira tuya tunoshandiswa nevanhukadzi pakuzvipukuta, ndobva ndaita sekunge ndazvipukutiramo makarimo mutoilet. Saka ipapo ndainge ndichiavoida kuti pandinenge ndapedza kurara nemunhukadzi ndisazobatwa nengo yangu, uye zvekare mukadzi iyeye ainge asingafaniri kuti ange achizondipukuta. Saka ndaitongozviitira madhiri angu mukadzi wandinenge ndiinaye asingatozvinzwisisi. Vakadzi vakawanda vandakafambidzana navo, guess wherever they are vanogona kunge vachitofunga nezvazvo kuti asi ndakambofambidzana neumwe muchinda uyo akange asingadi kupukutiwa zvachose, nekuti ndipo pakange paine trick pakunopukutiwa ipapo. Ndaifanira kuti ndinge ndichigara
ndiine tsvina yemukadzi iyeye kwemazuva akati kuti. Ndainge ndakatoudzwa kuti worst of all, kana kuri kunzi ndikatumana nemukadzi anenge ari kumaperiod, ndomunyengerera ndorara naye pasina condom. Yes, of course. Kunyange ndichizonzi ndabatira chirwere, ndakabatira chirwere kuburikidza nemhiko idzo dzandakange ndichitevedzera, because mukadzi wose wandaisangana naye ndaigona kuti ndikasangana naye ka1 kana kuti ka2, kechi3 ndaifanira kuti ndige ndichizorara naye pasina kushandisirana dziviriro, nekuti kana ndikasangana naye nekondom zvakange zvisingabatsiri. Sezvo ndakange ndiri munhu ainge aine mari, vakadzi vandaifambidzana navo ndaingovapinda nerekuti I want to marry you, ndinoda kuita mwana newe, ndinoda kukuchengeta, but handingangozofadzwi nekukuchengeta. Let's say anenge ari mukadzi anenge aine vana vake, ndobva ndati hapana pandingangofara kuti ndiri kungokuchengeta iwewe nevana vako, iwe usina kundizvarira, chindizvarira. So the majority yevakadzi vandakange ndichifambidzana navo vaizogumisidzira vabvumawo, vamwe vaitokumbira kutondizvarira kana mwana, because ndakange ndiine mari yakawanda. Chiitiko chekutanga chakandityisa mushure mekunge ndatanga kuita mari, ndakarota umwe mukadzi uyu ndingangoti ndidzo type dziya dzamunoti vakadzi vanoita zvemanjuzu. Akange aine wig, akange ari mutema, akange akafuka wig yainge iri yepink. Chiitiko ichocho chakandikatyamadza nekuti ndakamurota mukadzi uyu zuva rakacheka nyika. Akatanga kutamba achizvibvisa hembe dzake, achizviratidzira kwandiri sekunge akange achindichiva. Ndiri kuhope kudaro handina kuziva kuti nhengo yangu yakaburitswa nani. Ndainge ndakapfeka chipfeko chemukati, chivharangozi, boxer short, ndakapfeka zvekare short pamusoro rakange riri cargo pant randainge ndakapfeka nejezi, ndakarara ndiri pamusoro pemachira. But pandakamuka ndakabva ndaona kuti nhengo yangu yainge yaburitswa mubhurukwa, uye zvekare ndainge ndichangobva mukurasa urume. Chiitiko chakandikatyamadza. Kubva ipapo ndakazotanga kuziva kuti ndava nemushonga wemubobobo. Zvazvinondiita mukoma zvinondimutsa makuseni, kunyange ndisingadi ndinotopinda mumotikari, kunyange ndikanzi ndafamba neGD6 kana kuti ndafamba neRanger, zvinenge zvakangofanana. Zvinhu zvacho zvinondituma kwekuenda. Mazuva ano ndiri kunyanya kuwandira kunonzi kuHighglen. Ndinongotsvaka pekuti ndinge ndichingomisa motikari yangu ndobva ndamira sekungewo munhu ari kutomirirawo malifts. Ndakamira kudaro, kana pandinenge ndiri kana paine vamwe vakadzi vanenge varipo, ndinototanga kutova boba. Vakamira padhuze neni, ndinenge ndichivaboba. Chiitiko chakandirwadza ndechekuti pane vamwe vana vechikoro vakazodarika. This was last week, wakange uri musi weThursday. Vasikana ava vainge vatori mumauniform, mazera avo ndinogona kuti maybe vainge vari kuma15 years vachifamba kudaro. Ndakabva ndachizotanga kuvatevera vasikana ivavo, saka ndakabva ndatanga kuboba. Umwe wacho akange ari pakati pavo vari 4, ndiye wandakanyanya kuboba 2 rounds, vamwe ndakangovaboba ma1 round. Vana vezera rechidiki, uye zvekare handizivi kuti vakadzi vose ava vandinoboba chii chinozoitika kwavari. Kana ndanzwa shavi racho rikanzwa kuti rinenge rava right, iro pachezvaro rinotongoita kuti ndige ndichingonzwa kungoboekana nekuramba ndichingoboba vakadzi ivavo vandinenge ndichiboba. Ndinobva ndatobudamo munharaunda, ndobva ndatsvaka kumwe kwekuti ndinge ndichienda kunoita mabasa angu asina kunaka. Kana ndikabva kuHighglen ndinogona kunanga kunosvika muMbare. Mumusika muya ndinenge ndichifamba nemumikoto yemuMbare, ndinenge ndichitsvaka vakadzi mhando yandinenge ndichida, zvimwe zvakaita zvedhafu, depending nekuti shavi racho zvezuva iroro rinenge richida munhu akaita sei. Saka zvandinenge ndichiita ndichifamba kudaro, ndinotanga kusvisvina rurimi rwangu, ndokuboba kwandinoita. Ndikatanga kusvisvina rurimi rwangu ndakatarisa munhukadzi, ndikangodaro chete, basa rangu rerima rinenge ratotanga, zvinenge zvatoendwa. Saka ndinenge ndichitoboba kutorara nemukadzi zvakazvara, uye zvekare kana uri mukadzi pandinenge ndichisvisvina
rurimi rwangu ndinenge ndichitokusvisvina nhengo yako semukadzi, unototanga kutonzwa kutoti pauri pane zviri kuitika, ende unenge uchitonzwa kutonakirwa. Haumbofi wakapindwa nepfungwa dzekuti pana pandabobewa. Unenge uchingonzwa kungoti zviri kunakidza uye zvikare zviri kunaka. Pfungwa dzekuti ndinogona kunge ndiri kubobwa hadzimbofi dzakapinda mauri. Maybe kuzosvika uchizosvika kumba ndopaunokwanisa kungofunga kuti asi pai pandanga ndiri kumbari chichaitika, sei ndangoerekana ndatanga kunzwa mamwe mazifeelings akanyanyisa, sei ndaita sekunge panga paine murume anga achindisvisvina nhengo yangu zvichindinakidza kudaro. Vamwe vanozotosvika pakutopedza chaiko, mukadzi akatomira anototanga kutopedzerwa ipapo, otopedza kushaya hanya zvikare nemurume kana kwemwedzi wose mushure mekunge ndamuboba. Saka mukoma, mushonga uyu zvauri kuita, mishonga yacho yakapanduka. Handizivi kuti ndakaboba munhu asingafaniri kuti anga achibobwa here, nekuti kune vamwe vakadzi vanenge vakatogadzirwa kubva vachiri vasikana vechidiki kuti kana ukangomuboba unogona kutobatira kana chirwere kana kutoita NSTI isingarapiki. Makore ndava nemakore hobo ndichingoita hunhu hwemubobobo ihwohwo. Saka chazondiunza pano mukoma ndechekuti ndiri kurwara, muviri wangu uri kurwadza. Saka ndakatanga kuona makumbo angu achizvimba zvakanyanya kudarika zvaainge achimboita, achirwadza zvisingatauriki sekunge akazara nemvura. Saka ndakabva ndachizofamba mun'anga because ndakatoziva kutoti urwere uhu hahusi urwere hwekuti kana ndikaenda kuna nachiremba ndinogona kubatsirwa nekuda kwahwo urwere uhu. Kuzvimba kuri kuita makumbo angu zvinogona kunge zvitori nechimwe chirevo. Saka ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga. Ndaendako kun'anga kudaro ndakabva ndachizoudzwa kuti matambudziko ose awa andiri kusangana nawo ari kukonzereswa nechikwambo changu. Chikwambo changu icho chakapanduka. Saka hanzi chikwambo ichi paya pandinenge ndichiboba munhukadzi, panguva yandinenge ndichiboba mukadzi, ichowo chinenge chichindimwa mvura yemumuviri mangu, zvichireva izvo kuti ndangova munhu asisina mvura mumuviri wake, ende every day mvura yemumuviri iri kunwiwa, nekuti handigoni kuspenda day ndisina mukadzi wandinenge ndaboba. Kuenjoya ndinenge ndichienjoya, ukuwo chikwambo chacho nekupanduka kwachakaita chinenge chichindinwira mvura yemumuviri mangu. Saka ndichitaura nen'anga, n'anga yacho yakabva yati kwandiri, wava padhuze nekufa, hauna kana 5 months, but so far 5 months dzatodarika, but n'anga iyoyo yakanditi 5 months unenge wafa. Handingati n'anga iyo yakandinyepera because ndichingosvika pamba payo yakandiudza zita, surname, kwandakaenda ndikanotora mishonga, chimiro cheupenyu hwangu, kuti mari unoti une mari but hama dzako uri kuona kuti hama dzako dziri kutambudzika sei. Hama dzangu dzinotambura mukomanashi, kana muchiziva kunonzi kutambura kwayo kuri extraordinary. Kunyange ukanzowana basa, as long as uine link, tiine ropa rimwe chete, kulinga kwatinenge tichiita paropa ipapo haumbofi wakakwanisa kubata chinobudirira panyama yako. Saka ndiri kuda kusunungura dzinza rekwangu ndisati ndafa, nekuti ndakaudzwa nen'anga iyoyo kuti chikwambo ichi ratova gonye riri kurarama riri mukati medumbu rangu, uye zvekare richinwa mvura yemumuviri. Kuramba richinwa mvura yemusystem mangu, izvo zvava kuita kuti makidneys angu ange achizvimba. Mukoma, handidi kufa. Of course ndinoziva kuti zvandakaita ndaiboba vamwe vakadzi vakange vasingatodi kutobobewawo neni, uye kana ndini vandakaurayisa nekuda kwemubobobo wangu kwavari ikoko, whether vapenyu kana kuti vakafa. Ndinoda kungokumbira ruregerero. Pandakaenda ndikanotora mushonga uyu, handina kuudzwa nen'anga yacho kuti mushonga uchapanduka, uchazogumisidzira wava kunwa mvura yemumuviri wako. Handisati ndakwanisa kuenjoya upenyu zvekuti kana ndikanzi ndafa ndaona mukomanashi ndazomuka kuita chikori toto, because handisati ndakwanisa kusvika pandaifungidzira kuti ndipo pandinofanira kuti ndinge ndichizosvitswa naMwari. Makore angu ekurarama I feel kuti anga asati akwana. Nditsvakireiwo munhu anogona kunditeurira
munamato kunyange ari kure sei. Kana vachida mari ndinogona kuvapa mari, kana vari vekunguo tsvuku vanogona kundibatsira, asi go back to sender yacho ndinoda kuti inge ichienda kunorova vana ven'anga iyo yakandirombesa, because yakandiitira chivi chakaipisisa kundirombesa ndisingazivi. Mhuri yeZimbabwe mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu way. Hanzi nguva yangu yekurarama I feel kuti yanga isati yakwana, handisi kuda kufa. Pose pavari kuboba umwe pavanoboba mukadzi ivo vanenge vachinwiwa mvura yemumuviri. Zvakangooma hazvo vedu way. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi anogona kunditeurira munamato wekuti kana akauteura ari kwaanenge ari ikoko munamato wacho unogona kusvika pavari. Hanzi ngandibati ndinge ndichizomupa mafone numbers avo, so you can come to my inbox. Zvakaoma hanzi paHighland nemumbare kokuzoboba vana vechikoro kuma 15 years. Naimi zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndinenge nditori neGD6 kana kutofamba neRanger, but ndinenge ndichitoenda kunoboba vakadzi nevasikana vanenge vachizvifambira nekuenda kuchikoro. Zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Uyai nenyaya dzenyu kana muine zvamakaitirwawo pana June 30 zvakakurwadzai. Uyai nenyaya dzacho idzodzo ndinge ndichizodziverenga pano paZim Confessions. Thank you very much for watching.